Chill Master, muimbi ane mukurumbira, akatarisana nemhosva yekuuraya munhu uyo aifamba netsoka iye achityaira asina rezinesi kana kuti drivers license. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi ane mukurumbira Gift Hombarume, uyo anozivikanwa nezita rekuti Chill Master, aityaira asina rezinesi kunzvimbo yeHopley muHarare, apo akarova nekuuraya mumwe munhu uyo aifamba netsoka anonzi Caston Charumbira. Tsaona iyi yakaitika mumugwagwa weNew Chitungwiza, uye Chill Master akapomerwa mhosva yekuponda nekutyaira asina rezinesi. Akambopiwa mutongo we420 hours of community service ne$200 fine, asi pari zvino mutongi wedare redzimhosva Justice Mary Dube vaisa order kudare reMbare Magistrates Court kuti rizeye zvakare nyaya yavo within 30 days. Nyaya yaChill Master yamutsa gakava guru. Mushure metsaona iyi akakumbira ruregerero pasocial media achivimbisa kutsigira mhuri yemushakabvu nekubhadharira vana vavo mari yechikoro, kuvapa grocery pamwedzi wega wega, nemombe kudzivirira mweya wetsvina maavenging spirits setsika pachivanhu. Asi vakawanda vari kugumbuka nekuti aityaira zvisiri pamutemo asina license. Izvo zvakazoita kuti vaCaston Charumbira vafe. Kutongwa patsva kwataurwa naJustice Mary Dube, mutongi mukuru uyo anozivikanwa nemutongo wakaomarara, kunogona kushandura zvese. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.